Chiwenga weekend, unable to stop Mnangagwa's third term bid. Azvipere Mushe Hona, Zimbabwe. Tirikuona kuti ava vakomana veku South Africa vauya vachiti aiwa nesituation nyika yeZimbabwe payava nemapropaganda kati maslogan ari kurohwa munyika yeZimbabwe. Aiwa vanhu vachiti idi Mnangagwa aiwa ngaramba chitonga beyond 2028 from all the 10 provinces. Zvonzi aiwa Chiwenga sangana move. Sarabina mashoko abuda chinyongo achibva aiwa nyika yeSouth Africa nonobva subscribe like button on the bell icon. Tipinda mupindula munonyongwa muchinzi. Julius Malema, leader of South Africa's Economic Freedom Fighters EFF Party, says Vice President Constantino Chiwenga, who led the 2017 coup that ousted Robert Mugabe, has been weakened and cannot prevent President Emmerson Mnangagwa from extending his rule beyond constitutional limits. Zvonzi aiwa VP Chiwenga nekwapaupfu kwavaiva vachizikamwa kunzi aiwa kuna general vekuarmy vakawana mapowers akanga ari vested mahari akanga akawandisa zvisingamboiti. Ike zvino ava vachidzikisirwa pasi asi varivo ndivo vakalida aiwa the 2017 coup vakaita kuti mutungamiri wenyika ariko izvizvi akwanisi kupinda. Asi ike zvino achinzi haasina kana power achakwanisi nyange kumisa aiwa kuti idi Mnangagwa arige kutonga beyond 2028. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi. Aiwa ndinoda kuti chino inhau iri very very controversial iri kunetsa vanhu venyika yeZimbabwe vachiona kuti aiwa apa pana fairness. Vakumunanga vakaita German gentlemen sidhiwu vakakwirirana kuti aiwa mumwe achatonga for two terms mumwe wopinda but izvezvi hazvichamisiki. Tudze mafungiro enyu pane comment section medu usaona subscribe or like.